Mama ndugu ashara. Ndina baba enda noja gavuvu. Vanoyana ho mwanangu. Manje chishingai. Hapana zvokuita manje. Baba acha vasviki inda kuashara. Soneli wankutwa iwao. Wana ufu wacho. Nai baba wangu we. Kuzva vanongozvifambira. Zvairi namo. Baba, kasi mashau. Maswara sei mofu. Ndaswera. Tine na problem. Baba. Am going to say what? Eh? Nai baba. I'm going to. I'm so done. Zvanongowa vana. Handiti vanongoda kudzidziswa zvakanaka naka. Vana vadukwa. Ndakagara ndazviona. Ndakazviona pano pakutoshaka hunhu pano. Ndoda kwakweyo. Hamuna kurayikwa kumusha kwenyu. Unondiwa? Saka handina kuti avachandioni pano vana nekuda kwako. Asi vana vanongoda kudzidziswa mune zvakanaka. Munhu kumusha kwenyu. Vana hachina hunhu pano. Eh? Ko ndokwa zvatova. Paposheka baba. Handa kuziva ndokwa zvatova ini. Izvozvi ndauya pano kana undipa chekudya unondidyaiko ndabva handina kushaya uniko pamba pangu ndishaiwe ubaba pamba pangu. Hai. Sorry mofu paposheka. Regai ndione zvekuita nokuti tanga tichingotarisira kuti ndimunouya neufu. Regai ndione kuti mungaite sei mumba machemo. Ndina baba vanauya neufu saka tichaita sei? Handizivi iweni. Chifanai kumbomwa mvura iyi ndichiona kuti ndingakanga maputi here. Uchishure heriwe nondinokuta mvura pano here. Hande prom. Unotoudza kuti mukadzi mukuru ushaiwa zvaunopa baba pano. Ndishaiwa chandodya pano kumunyokesera madekuri ku. Handitowa ndapa vana here vanga vasina kana chekudya ndaigovapei. Ndakati kudini nyaya yemunya wangu pano. Munya udli une vana, munya ndiwangu. Unozonotora seiko pano. Unoona vana chiti panapa. Munya ndiwa baba pano. Unoziwa? Handa ndisingazivi kuti ndozvamu. Hapo tsekina unobiko. Atino baba nangogara chiro mama wacho. Baba vanoboha apa vanauya neufu futi. Tino hande tinotema baba nematombo. Hazviti ko takakuta vakatirova. Hande tinovasunga mama chivarova akasungirwa. Hazviti hande hatina tambo. Yes, ndafunga zano. Ndida kuti tigotora mhiripiri, tigoisa mvura, tigodira baba mama ndobva vavarova. Zvinoita. Hande tinotsvaka shamu, tigopa mama vorova hande. Hande. Yes, inoita. Right. Izvezvi uya ndokushaya hunhu ikoko utaure nwakamira. Ndohwinwa ndotaure kuku handidya kauchitaura neni $2 neunopfugama ndokuti hunhu
Ndamina dzisaka nangu unpano. Izvi ndikwa jara pana. Anoona manje. Izvi kwamira sei izvi? Ndanga ndichinotsvaka chokuti ndingakuitira. Anoona manje. Zvinhu zvacho hazvifambi. Ya, problem kan ndakadira ka. Chiwana manya ntorasha mhopa mama. Inonivika handidi zvakawanda. Handimbodi kana. Anoona? Zvinhu hazvisirei. Kwamaita seko? Adini? Hachaoni. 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 Ya, mdara vili mjiro hoa, ni misinyanyo kumabda amundu. Amundu,